mamukase muri yezimbabwe machimano isikwa muri nemwenzira muri yezimbabwe tine nyaya inosuwise panguva ino yaitika munyika yezimbabwe munzvimbo yerushinga muri yezimbabwe inosuwisa taura kuno kwatute mukati menzvimbo yerushinga mune zvitunda zvinokwana kuita 4 zvevanhu vafa vapfurwa nomwe mwana wezimbabwe anoshanda nechombo chinonzi pfuti kubasa kwake apfurawo umwe munhu ndokubva aenda akanopfura watinofungidzira kunzi girlfriend yake anga ari pabasa ndobva afura munhu anoshanda naye vachifamba saka kuti iye achipedza kudaro achibva achipfura so kutaura kwandiri kuti mhuri yezimbabwe pane zvitunda zvinokwana kuita 4 zvafa kusanganisira iye apfura munhu umwe zvake ndokupfura mumwe wechikadzi ndokubva azopfura waanoshanda naye apedzisira nekuzvipfura iye saka kutaura kune kwatiri kuita zvitunda zvinokwana kuita 4 zvakarara izvezvi murushinga. Handizivi mhuri yezimbabwe kwatinonetsana kana kuti zvinenge zvichinetsa matiri tinofanira kuti tiite sei kana tatsamwa kana tatsamwiswa. Hatina kwatinofanira kuenda here, hatina zvatinofanira kuti tiudzewo vari pedyo here kuti kana pane zvinotiremera zvidarike. Munzvimbo yerushinga izvezvi pane kuchema nekusuwa kwezviri kuitika mhuri yezimbabwe. Ndangoti ndikuzivise kuti ndo zviri kuitika panguva ino. Tatenda mhuri yezimbabwe, ndinokudai mese.